Ndiani kofuti? Ndini Tawanda. Mamukaze kurenroad? Wamukaze? Ndamuka zvangu. Ngodzimbikana nenyama chete. Nyama ndandichiri gogodza pagoni apa. Urimo muno wakatizi. Handisi kunzwana zvakanaka. Miri yangu iri kurwadza. Waizinyanya iwewe. Zvinondavinga mari yangu yerent. Uri kuona chirenroad? Nezona nangu ndikobuda apa nanabarwa nematsotsi nanatorwa mari zvese zvitupa zvese nechikwama chacho handina chandinacho kana 1 panapa. Jimika. Imwe munoziva ndiri wenyu ndinzwisise renroad. Ndiri kubata nzira mari yenyu next month February chaichaiyo because ma1. Jimi wakagara mumba mangu muno. Kwandiri kutoita kuti uri kufudza mbada zvitori zvivindi pane zvese zvandiri kutoita renroad. Aiwa Jimi unoona chi? Neni tatokonana. Kuti ningaramba ndichikuverengera zvikwere zvangu zvaunazvo ka zvatowandisa. Yerendi yacho kutaura zvemuna February. Izvezvi aini yangu ndakakupa munani. Mutori mwe matonzwisisa kamatomonipo 2 liters emafuta neshuga because ndone pekutangira titori nherera imimi. Aiwo Jimmy utoradza kuti hautombonzwisisa zvandiri kutaura panapa. Saka makandiramwa ndogara kupi? Aiwa ndinoda kutoti utobva mumba munomu zvemari yako yakutotaura muna February ka ndiye ndatoisa mumwe munhu. Lenroad pakatoipa dai mumwe matonzwisisawo. Aiwa gadzirira ndichidzoka munomu nda kutoona wapeka mabhegi ako aini yangu iyi ndototora ndoenda naye ndinoda kudzoka ndichitora. Pakaipa. Ya. Nai vakomana vanomwa zvisina mgumo vachifarisa kukangana zvaoti. Kufudza mbada. January ma1. Apa zvipande after chipande. Apa izvozvo mwana aronzi school fees. Apa izvozvo andana chikafu kana tokutangira pacho. Gurina totofa nenzara. Yey! Totengesa kana masini kutoti zvidzore panapa. Hey! Yeah! January ma1 situation yacho. Apa ndiri kutsomwa mabhande evanhu ma1 manje. Yeah. Vakafa vakasorora guys. Situation yacho. Ndiani? Ndisheri ngova Jimmy. Ogoi. Pinda. Ngoma Jimmy. Bo urize. Ndiri bo zvangu ku farise badeni. Bo inda kuzabatika zo. Ndiri muzvironzo ngoma Jimmy. Konda ndauya kapa madhira hafa. Madhiri ndikubatanidza kaweketa. Ngoma Jimmy. Inyaya ngoti ndichete tinoendere pressure chiye holiday ka unozondoenda kasonwa kana vanhu urikuona mai. Ngoma Jimmy ndakakona mchipachura maruko. Mambiri mbinga ngoma Jimmy. Wasachikedzedze ichange dzatoichidya isusu isati namutemo no rules and laws pamari dzedu. Ngoma Jimmy. Kochi. Chiko chavuri kuita chingwa Jimmy. Ndikupotisa bute mfano. Mfano wangu. Ngoma Jimmy chibuti chingwa Jimmy hamza dare mi. Zvichiri zvokubvunza mari yako iri kana twandi. Sora ngoma Jimmy naida ngobvunza wana tusadza tumwiro tatu muribiri. Pakaipa. Yosvika padeni pa. Sangoma Jimmy toita zvinhu zvine serious. Aiwa. Ndokudikira padeni pako next week. Samari yangu ndoiwana rini? Next week. Hamsadaro ngoma Jimmy. Rukuya next week. Saka ndongomirira next week. Yebo. Oreda ngoma Jimmy musandibambise ngoma Jimmy. Bye bye. Anga tatine planet atakameka Zimwe takakunda zimwe zvakaenda kumawe Takapinda busy kuruka fence taida mambe Kaya newe vaidanzora pazero Vamwe vapuwa fresh magumo vanga varomba Icho chakavatuma chakazoguma chatovaboka Vakusimba ndapuwa peni vaida ndinange papost Icho chakavatuma chakazoguma chatovaboka Ukumbo chimi Pukuta msoziyo I mean like God is watching